Okay, pane munhu anganisira message guys, ndasina kuzviona. Pane munhu anganisira message that I'm not okay. Saka ndanishito, I think azoona message. Ndosaka ndandamuta. Ndandamuta because ndaitaura naye achiti I'm not okay. Saka mira itoona. Hello guys, muri sei sei, maswera sei guys, muri right right here. Muri sei sei guys, are you good? Are you good? Muri right here. Right. Mira itange ne feedback. Yemusikana kuenda kwachigodora ndichi yemusikana kuenda kwachigodora ari papi kumusikana man right saka musikana akaenda kwachigodora ya guys ndoda kuti munzwe message yake andichika and then totangira ipapo kwachigodora yoya the guy tinzwe masera sei masera sei sismeli ini ndaserapo ndazokwanisa kutaura na chief chigodora wadriver kuya kuno ku phase 3 kwandinogara kutikanga phase 3 kwandanga ndiri manerana ndakwanisa kutaura nawo nhasi saka purosesi yemwana iyeye zvakufamba saka vati zvoniwo mangwana vanenge vakabatikana saka musi wefriday ndokuchatangisa imwe purosesi yemwana but nhasi ndakwanisa kusangana nawo ndikataura nawo nyaya yangu yendafambirawo saka kutanga musi wefriday ndopete takudo tsvaga kuti mwana ari papi handi mainzwa feedback ya akazofonera vachigodora pekutanga angasingavabati akasvika ndobva azovabata ndobva vachigodora vaenda kwaari ndobva vasvika ndobva vatora vaita interview naye zvese ndobva vati nhasi thursday andi vanenge vari bhizi vane imwe nyaya asi mangwana vakuchifambira nyaya dzake mutsikana uyu hanzi muri kudyei ndakabika magwinya angu nezuro magwinya ndakabika magwinya angu nezuro neti saka zviri kuitika guys ndezvekuti ndaslima guys ndikakutarizai bhodhi yangu ka hee guys ndaslima ndakabira kuzonyatsokuva iri rai zvakanaka ndadonha guys saka this is my first meal of the day kapi yetiyo nemagwinya iwaya 2 that's it nde ndakatoguta kunosvika mangwana guys nde ndakaguta ndongomuka makuseni ndoita maexercises angu ndoswera nde ndakaguta ndomwa mapirisa kwani mapirisa ndakatenga guys anosuppressa appetite zvokutodaro ndo handiri kungonwa iwayo ndona mapirisi angu iwayo ndotoswera iyoyi ndokutotanga kapi iyoyi yeti iyoyi kapi iyoyi kusvikira ndozogona kudya mangwana ndinenge ndakaguta ndadonha guys mamuchite ndadonha mozati chii guys kadaisekwa kwanzi garo rapera nevana muno ndikati hanzi anobikwa sei magwinya esh zvinoda ndikuhanzi madonha mumeke asi ndapima kuti maskero but ndikuona nehembe kuti ndadini ndadonha hanzi mutaridze mapirisi oraiti mira ngokutaridza mozotishera pamapiritsi guys am recommending you pane jekiseni itai zvemapiritsi igaba 1 ndakaripedza kusora suro rekutanga 1 table munenge mune 30 saka ndakaripedza suro i30 here aiwa mani ndingasiri 30 ndakaripedza suro rekutanga nhasi ndavhura rechi2 ndavhura rechi2 mirai ngokutorerai mapiritsi acho ngokutorerai ndavhura rechi2 but guys ndadonha chiimajinai ndikazoita 3 magaba ndendaapapi imimi muchiona fesi yangu muchipretenda kuti musingaioni kuti ndasava guys mirai mwene kuti yasangali waraferi hazve guys komoti ndokurevera idima dumbu riyari randosiya ndichema pane kuti dumbu o dumbu riyari randosikudza kuti dumbu o randaichema naro riya honai tarisai zangaliwa guys tarisai zangaliwa zvaranga raita zviyani zvarave radonha guys murikona radonha ndadonha zvitodonha zviya zviya guys saka chandakangoona usanyanya kudya stereke tipei picture ndichakukandirai picture ndichakukandirai picture ndaida kuzotora picture zvangu ndayanso ku ndobva ndatira musati kunoka kutowa hauna nguve kutora mapicture kunoku
hakuna pekutona picture uchienda kana kuti chikune kwakangoshiba kuchitonhora picture itonyatsobuda zvakanaka because of weather saka takatoti ndakatopera moyo nezvina picture izvi handiwana but ndichatora picture ndichati hanzi masara mahips mahips achapera anononoka but achapera dumbu ndinomusa ndinononoka kupera dumbu ndinononoka kupera but kwandiri dumbu ndori kutotanga guys ndakafara zvisingaiti akachipa mapirisi aya anobva kuamerica anoita $45 kuma pounds I think ndakazomatenga 38 pounds here I think mirandokutorerai mapirisi andisai guys mugozondodza kuti kunye musazonyanya iziwanda waips negarisi guys ndikanipondo ndachokwadi nozati ndakafara hembezana ndaunganidza hesi mwanangu fibi webezana ndaunganidza nichida kupa ndowanzoti hembedzia dzanga sikasakwanika ndoenda kukumasiyo esi kumugrupu yedu ndoti anoda hembe obhadhira postage ndovatumira guys ndakadzipfeka musi unoika kukona ndikati o zvikanzi nemurume wangu andakakuudzai kuti madonha ndakakuudzai kuti madonha mirandokutorerai mapiritsi munyatsokuona ndakazvinyararira zvangu ndichingomapiritsi angu zvangu guys ndirikuita ndakanga ndabhuka pekutanga handisi ndakanga ndabhuka ekutanga mapiritsi anotengeswa ari 33 ndobva ndabhuka saka ndakaita double booking ndisina kuona double booking ndakatozozviona ndatobhadhara yatoenda mari kataza kurivhesa saka honai mapiritsi angu esaya guys saka pandichapunga kusvika wose apera chidutu ichi guys hesi praise aya mapiritsi aya mapiritsi aya guys manje nyama dzangu hadziremberi chimbo because inini I go to gym saka nyama dzangu hadzifi dzakarembera infact chatonyatsoona kuti bhodhi yangu ichabuda zvakanaka sei because I exercise ini ndinoitava exercise yekuti kana ukaona ndiri consistent every day makuseni munhu ari kundifonera shes not well isocialite batai makadaro kwanza vandobva kura KFC Lorraine KFC unorova nemapiritsi aya unorova chirega ndikudze tsvika yandakaona pamapiritsi aya guys ai ndandikuvhurere moyo zvikona hamuna takatovabaya aya ndine 100 kutomwa aya akatozara guys ndine akatowana pandichapedza mapiritsi aya guys aya ndendaonda o ndakazvipira guys ndakazvipira mapiritsi aya ndendatopera aya hombo ndakazobhuka ndichingobhuka chingo ndisingaoni kuti ndikuramba chingo dai guys ndobva uya ari dutu ndikati blessing saka lucky enough akabva andibvuma guys aiwa ari ndeekuamerica umana mapiritsi aya akabva andibvumawo mapiritsi aya nokuti dai akandiramba nedutu roseri ndaimaisei mapiritsi miraimoni mapiritsi aya guys ka ano akagadzigwa nechumeric anzi chumeric probiotic here dietary supplement anenge ari 90 mukati saka iwe unofanwa kunwa 3 per day andimaona saka ina ndini 3 per day ndinomwa 3 ka 1 makuseni papandichienda kubasa makuseni ndichitotanga kuita exercise sendaita exercise ndinotomwa 3 ndotoenda kuno exercise ndatopedza kumwa 3 yangu mapiritsi zvaizvokuti vamwana vamakuseni masa indinongomwa 3 ka 1 huro yangu akati yakatanga ichi anzi anonzi china mai 2 anonzi Wellaray tarisa paaripo paonline apo tarisa akanzi Wellaray aripo indakamaona pasocial media guys I saw this on Facebook ndopandakamaona ndobva ndatevedza maresults
ozembika ndina basa naiyi ari kutondishandira ndinizve jekiseni ndobva ndateedza maresults mareviews ndikaona good reviews ndobva ndichingopedza handiuza tikangobaya one website anobva abuda vese saka kune vanhu vatohodhawo vachitengesa ndobva ndaenda kumareviews avo futi ndobva ndaona same reviews ndobva ndati ndega nditore chi risk ndobva ndatora risk anomaona aya mapiritsi ichumeric aya mapiritsi ndobva ndatora chi ndobva ndatora risk anomaona ndobva ndatotora ari kundishandira guys ari kundishandira saka hanzi ndeajalia here asi ajalia hasi ajalia aya ari kubva kwamene kuti ndeja ari kubva hanzi inonzi holistic wellness inonzi holistics wellness andiwana hanzi absorption boosting technology grape seed extract anomaona anogadzikwa nema natural ingredients dumbu rangu rato ndatadza vanhu dumbu so sasa dumbu rangu rato kudzika kudzika iko ndo ndinotopfeka chicrop top chakadai kadumbu akatisina kudai guys zvakanga kakaita paya but chandakaona mapiritsi aya anonzi Wellaray thank you google imuone google I saka ini ndakama anoda ita uchi exercise anomaona ita uchi exercise uchi exercise pa appetite anokusuppressa guys ini ndaive neproblem one chinhu chaindifutisa guys ndaida coke mozviziva imimi ndaigara ndichinwa coke ndaida coke plus ndakanda ndaine kasystem kekuti usiku papaya kana ndakapinda mubedroom ndinodya zvimasiwiti ndinodya zvimasimba guys ichi chinobvisa zvese handichadyi kana anything manheru ndakatoenda kumubhedha ka kutonorara hope chaidzo chaidzo handichina zve zvakamwoyo kekuti ndida kudya chimanheru ndotowa kuti mwoyo wangu niwakati ndikona chikafu chakatowanda kudai sendo mwoyo wangu unotosviba anomaona unotosviba saka ukadya manje ukadya triki iri pamapa mapiritsi aya ukadya unoenda kutoilet ukadya uchingopedza kudya chero sadza kutoilet uchingopedza kudya kutoilet saka hakuna chinogara mudumbu okay I vafona guys vari kuda kutaura nyaya yavo regai tichivanzwa regai tiende kunyaya tozoenda kumapiritsi vosora vakaguta zvisingaiti hallo dear so ndangi tichazokufonera but watongofona chia tingopinda panyaya hatitaure nyaya tinzwe kuti nyaya kana mune zvamurikupedzisa sisimei ndichimbopedzisai mumbacho andoda kuti ataurea arikudraivha ini semurora kuti ndizotaura ndichirepresenta family zvinogona kuti netsei allright no problem saka iye achazotaura akazvimirira anofonera mamanje ati ndikudraivha ne next 15 minutes nenda kukufonerai allright sharp saka ukangodya guys kutoilet inonzi Wellaray ukangodya kutoilet ukangodya makabva wakame kamudumbu kanobata kanongoti wapedza kudya munokaziva kamudumbu kake kakangoti makaona zvandakaita kusera nesuro guys makazviona tiri palife papai pandakapedza mwati makazviona ndikatiserai musara chamuenda kutoilet makazviona ndozvainoita ndakapedza kumwa ti maida ipo paya ndichingopedza ndakaenda kutoilet ipapa ndichingopedza ndoenda kutoilet hakuna chinogara mudumbu guys asi unenge wakaguta anomaona unenge wakaguta saka ndakafanira kuti manatural supplements andika manatural ingredients akagadzira apa ndozvandakafarira anomaona grape seed extract common sage extract hanzi maca extract turmeric root ameno ameno hanzi black cohosh red clover rhodiola extract black pepper anomuna kuti zvinhu zvinogadzirisa gadzisa musikana wekutsvaka aenda kuchipatara akapiwa tsamba takataura one feedback iripo pano iripo pano feedback one akaenda kukadokta akapiwa tsamba akaenda ari kuenda kuchipatara akurapwa kuhospital straight akadzoserwa kuchipatara nadokta saka ndo zvakanakira izvozvo guys vanhu asi vari kuda kusimba imini vanhu vari kuda kusimba idyai mapotato nemurivo vari kuda kusimba are you drinking a lot of water yes I drink water mvura ndinomwa futi mvura ndinomwa mvura ndinomwa imi vari kuda kusimba idyai mapotato nemurivo modya sadza rewaiti riya stereki munosimba muchiti kamunya makuseni modla usiku mosiya munya modla kuseni moti mapotatos modla moti mirivo handimaona muchidya muchidaro munofuta moti zvine mafuta muchingodya junki food chete junki food munosimba munosimba handimaona you eat anything rudo but haudyi zvakawanda because anokulimita ega you eat anything but haudyi zvakawanda because kwangodya mbijana mwoyo wako watomira watoguta zvawadya zvazviya wotonoburisa futi andiwana unenge wakungonzwa kuda kumwa mvura saka mvura ndiyaunowanza
mvura ini ndopedza kana zvigubhu zvacho zvina 500 mils 4 pazuva. Saka guys zvangu zviri kuita itaiwo hande tese muchakutirai picture yakao muchakutirai picture munyatsokuona. Saka guys anyway ndakupa imu. If you want to simba it at 2 a.m. for 14 days. How no simba can do so that it has 20 foot. I don't see turmeric probiotic. Aye. Plus, it's much no simba. It's your body, Michelle. Peace of mind, no simba. I see it. I'm just inning into the good. So I exercise a lot. Every day, into 30 minutes, I'm going to exercise daily. I'm going to go to my 30 minutes, I'm going to exercise. Plus, then you the energy. And more, then you the energy. Saka exercise, unoskura in the energy. Right? Saka guys, tawea panapa, and matua nepe. Are you online? Ndaka ma order online. Saka you can order, whether uruku Zimbabwe, kana urukupi. Order online. Ano uya. Ku South Africa, order online. Ano uya. Ndaka tuma order online. Are ku America. Aka uya. Ano goti nonoke, boza kena 2 weeks chet. But I know shika. Hans tin to put on my land and get a fairly sugar and no sweetener. No to not tea sweetener. Then I sing as a general group member guys and doctors who could gamashi shaja. Jigamashi and chidin in chitaja diet in chidin. And mona. Yes, now it's true. The vandato so Sagavan Avaka Tinka Kavaranti. One of communicate anyway. Sana Vandaka communicate an avoca email, Kaka and Chibunza. And mona. Sagan, no. Don't usanyanya kuikaushina kukustika kudiet, you can stick to diet. But you can eat what you want. Iji kashwa unoda. Nukuti ashigare mdumbu. So panini chitipa ndawida kujia kudai so. Unungu jika jishoma, otu zwa kukuta. Nukutungu garo kato kukuta. Unutungu jika otu chirangu. Hawunji kinza hara guys. Unutungu jika otu chirangu, otu zwa kato kukuta. Anumona. Uvoto di. Uvoto siya. Anumona. So ndo nyayi ripo yoyo. Right. Saka guys nyayi tukuda kutichia urepana paka. Tine nyayi mbiriza tukuda urepana paka. Ava wafona up. Antiga ni ava ndoda kufonira ava ndizuti ava ndoda kufonira ava tori online here. Mire chun. Ipa baba gwinya ya ava ni mama unatanga ani kachungori tu. Ndongo nda kubasani tu magwinya. Tu magwinya. Ndongo na ujiga one gwinya ni kape tisha to pera. Saka na imbo inda ni chikafu kujiga time anchaye ndena acho. Andichaye ndena acho chikafu gozi chakafana na naenda na chondo zuka nacho. Saka andichaye ndena acho. Na ingo na chondo zuka nacho. Anamo badra juti. Anamo badra juti. Mapiri say slimming. Anama after effects. Tasama ingredients aripo fi. Look at the ingredients. These are natural, ma organic ingredients aripo. Apana chino mboitik. Icho! Kamuchacha! Thank you ne 1000 stars. Kamuchacha. Vedwe star party edu yuriko msa 29 maskana. Star party edu yuriko 29 maskana. Vedwe mwe msa support us. Vedwe part of the money yuriko da kuenda ku... Kuva never ever and the cow never ever. And sweeteners are more dangerous than sugar. And if I read sugar in it, and the apartment 70s. Ah, I don't pass special. Tengai. Thank you, Kamchacha. God bless you guys. In Tenderio Kamchacha, Isa Nikiri, Isa Masters up. And this is 1,000 stars. Thank you, Kamchacha. Guys, next stream will open up at 10,000 stars. Ah, cheek when me guys. Kuinda Musinga Dipi Masters, guys. Hinda Musinga Dipi Masters. Online. Online, this year, you are masters part of the money masters to the Queens of Victoria Falls, guys. Kuni vandaka wona pano papa pa online pa Facebook app. Vandaka wona vaka variku Victoria Falls vakare maraso variku siwa variku chinjana na mewa chidi vachidi. Ini na undakati part of this money ga. Duda kutitiri vai seiko kukutiva tengere chikafu chukutiva tlouni vana babo Christmas. Anumona. Saka ndakona nditi madayari. Vachazo nao kubatsira individually. Tichende saikoko. That's okay. Anumona. For Christmas charity edu. But ndakati nini part of the man. Ino enda ikoko. Hanzi kwenu nzi glot. Siba andisi. I think hii jirimo angu flowers. Jirimo. Hanzi sweeteners are better than sugar. Okay, oh, alright. Can you see how to stars guys? Hey, I don't deny it after you, but don't worry, I'm far less fitness today. I'm not tired, I'm not tired, I'm not tired. Oh, you're calling a match.
Fenugreek mapirizi. Haini guys, ikundishandira dzina nide kuchinja guys. Handina chekuchinja mapirizi ndotongostika pana iwaya because ari kutondiitira zvandikutonyatsotoona ndega. Saka ndongoramba ndakamira ipapo. Hanzi use stevia in place of sugar. Kuti kudaro, okay. Mai vasikudaira phone right. Regai tigova try zvakare nekuti vachiri kubasa zvavo. Ku Victoria Falls here. I Betty Bridge here. I see Victoria Falls here. Wakavaona here tambo vana. I Victoria Falls here. Ava vana vari kusaiwa siwa vakawanda so vanenge vane autism vamwe vari disabled vanopana na 1 1 1 umombo sara nhasi vamachinda kumusika. Ichi ku Victoria Falls here kwati ku Betty Bridge. I don't know between the two but vari pa social media. Ndakavaona pa social media. Nda and the reviews I'm seeing on the Welare website, I'll pass. Ameni kwaona akawanda ma website ya mwana wachiera, akawanda, but inini kwandiri they are working. And I remember each board dzinosiyana, inini kwandiri they are working, you saw it, kwandiri they are working. And I've seen my reviews, my website ya akawanda. Imbota namba uchitarisa mamu, akawandi sa website ya. Siwami, tinenge tagadzira Christmas, smelly. Marie Dololo. Tungu cha 29. Muso 29 ka. I Betty Bridge. Alright. Eku Betty Bridge koko. Muso 29 ka. Ndopa Twitter star party. Muso 29 guys. Muso 29. Saka ndakangu wana kangu. Ha? Mwengu kavangu batikana. Ehe. Muso 29. Ndopa Twitter star party. You guys. Saka please. Come and support you. I'm supporting umu yene ma stars. Guys. Mukande ma. Tuna kubreka record. Guys. Tuna kushuta million stars. Hehehe. Tuna kushuta 2 million stars. Oh yes Sweden. Hanzi I Betty Bridge. Okay. Saka Twitter zve Betty Bridge izvo. Guys, Twitter zve Betty Bridge, part of the money needs to go there, guys, so that they should buy all Christmas food and zvanhu zvinokwanisa kutengeka kuti vakwanise kutause normal Christmas nevamwe. Anomaona. Hanzi batsira ivana. See you November 29. Thank you Kamchacha iwa. Iwo ndozvati zvotoripo, unenge uri T backbone, unenge uripo. Guys, saka guys, tikumirira munhu wedu ari kuuya. Tiri vangani guys mchange mchibatsi mchi atendo pastor pat again boona guys ingwe sewo zvima hand tione vana vacha support pastor pat guys ingwe sewo zvima hand guys if it's not worth it tirege tisiye guys shamiso hanzi vanhu vari kumatora bags smelly ai waka ameno kuti uchitorerwa bag unenge waita sei ameno uchitorerwa unenge waita sei isusu pana patinotukana nevanhu here. Thank you, patience. Patience, hanzi, ndinenge ndiripo pastor apart. Mercy, hanzi, ndinenge ndiripo. Hanumukona. Hanzi, nafadzai, ndinenge ndiriti. Yivona, akati, neni, ndishange ndiripo. Kanacha, watete, akati, haninga sarish. Ah, Brian, migaro ziva. Shukanzi, nalidia, madambu, ndinenge ndiripo. Madumbu. Shukanzi, ndinenge ndiripo. E, ninyika, ayo, aninga ripo. Poshia, joapi, ayo, guys, ndinenge makatiga. Ah, naku, igaro ziva. Nakuti chavunza here. Machuma magolide. Hanzi ndinenge ndiriti ayo tivunze futi machuma. Cherity chiyashikanzi kanzi na Winnie. Hello. Hi Winnie. Zviri sei sei. Chikanzi na Ivoni stringe tiripo. Hanzi nguva istapati. Tichangu wana tutanga nguva. Maybe tikatanga tukusiwa tisistapati. Tutanga nguva hii guys. Ah. Sisi peshi. Patience party. Ha. Iyo igaro siyashi. Kwa izo. Izo I backbone. Ikadze pano izo. I backbone. Shamisa ndine ndiripo Esther kusenda rumidza imataishe mutsai hanzi hopefully atikwe ndovira ichinga kudai ndobandarega usadaro. Thank you Winnie papa patanga stapart hanzi that's chido think I understand chido nengo chihaipa nengo chihaipa. Thank you guys, thank you guys, thank you stapart yatanga. Thank you Nestas, thank you Sarudzai, hanzi will be there na Sarudzai anomunona. Vanenge vari guys nguva yema 20 stars, yema 50 stars, 100 stars takaenda. Tiripo guys tingo supporta kuti chienda takadaro guys tingo supporta nao. Hanzi ke tip. Imimi madhels ndimunofoka kuva kuzohaipa guys. Jubilias ndinge ndiripo. Right vakufona big. Star party yau ya guys. Hanzi takaenda tiko of Muscat. Sto kuti gopedza nguva iyi. Hello. Hello anti murese. Muri free here? Na free. And you also na kuchesa na 8 ndenge nda free. 8 maneru. Ah? 8 usiku. Yeah, first 7 ndenge nda free. Hawa se 7 kure. Amuna here kuti munogona kupinda samwe pekuti mutaure nyai. Vauya here varungu. Ai, ukachana ndisipo. Yai wataura 7 usiku. Thank you for the stars. Thank you Sarudzai. Thank you guys. Thank you 20 stars. Thank you
stop at guys andei. Kamchacha, thank you, andei guys andei. Hanzi kana na three teta pungwe. Tika pinza nyaya. Toita say stop at guys, we need to have a strategy. Stop at yedu teta say. Tolakele ayo, tolakele aka garaka rongera. Ane ka bengi kake kaka stopa side. Kakati akaka deke stop at guys andei, stop at guys 3 minutes. Tasala ni 3 minutes, guys. Pinda ito, guys, pali right, mother, mumire. Thank you, Winnie, 20 stars. Thank you, 20 stars. Thank you, 20 stars. Eh, thank you, 20 stars. And they told you, guys, tine star party, apa star party ripo. Star party ripo. I was star, eight kure. Hanzi master hapo. And aripo masters, ayo, aruka nwane wana. Aripo masters. I was 8 kure, guys, hanzi na 4. Maybe na 2 mascot, maybe. Maybe na 2. Tsekunok, 4 tseku Africa. Hi, Brandish. Maybe 2 kunok, 4 Africa. Thank you, Murora wangu, Messi. Thank you, Murora. How are you, Messi? Thank you very much, Neandre Stars. Thank you, Neandre Stars. Thank you. Hanze, at least. Tikatakana 2 kunok, 4 Africa, ko Bo. Toti tikatinyaya, tichikanda ma stars. Toti, asine geri star part. Thank you, Messi. Jagarne 50 stars, guys. Hande, each of 1,000. Mai mangu wama do the way. Thank you, Mama Jia, my angry way. My ita basa, and the big girls. Tisha idzosa, icha uya. Tasana bijana, guys. Tasana 2 minutes. Bijan. 2 minutes, it is at the start part. 2 minutes. Tamitina to the start part, kachana chavachet. 2 minutes, it is at the start part, guys. 2 minutes to the start part. Just 2 minutes. Hande. Guys, hande. Talipa 1 minute 50 seconds. It is at the start part, guys. Pakangukanda 500 stars. Chete chetnege tatu zaza. 500 those are the masters. Hande, guys. Hande, guys. 500. Thank you, Saru. Thank you. Kamu chacha. 10,000 stars. You. Hui. Guys. Saru zai, thank you. Kamu chacha. May we. 10,000 mazone rezo, guys. Hey. Na ewe Hui. Thank you very much, guys. That's more chido. Thank you very much, Nelly Stars. Hui. Chui. Thank you. My wee. Patience. 1,200. Name. I was stop. Tanga, guys. Chui. 1,200 says, thank you, guys. Hey, that's a vunuka, guys. Nakapo ita gupi. Masa zakana ipa no more life, guys. Chanato vunuka na eni. Nakapo ita gupi. Masa zakana I, guys. I was saka tika unyazo ronga. Muso ista pati strategize. Tinigi tini nyadze, nitu shenda nazo. Inigiri smallers, tinigitika ni smallers, because big girls, smallers kika kukundwa iso kandi masters. Thank you, saru zaya, mae wangu wa manjenjeje. Thank you, moms, thank you. Shunu tika ti smallers kika liwa, haichaka ni masters. Big girls kika liwa, haichaka ni masters. Hamujo honi. To that show, inigiri neutral, guys. Do you think it's shida? Right. Hande, kunya yedu ya nasi. Tinigia ya ino suisa, guys. Nya ino rwaza. Anditika, mukaona mume owe ya parishinji. Shunu shunige shaoma. Anditika, akusha goru batilo kukundeita say. Andite. Right. So, madha mripanu. Hande itinz kwenye ya kamira say. Ronde tira ya nyusha cha ishu. All right. Nyangu ya kamira kada iso. Ntine, dina sekuru mwana wadati ya mae wangu. Aka nare, pa mwana wangu ane 9 years. Heish. Saka, wakati kanozo kuchinda kanga nda shaiwa marimu mba ndoma ndate arede niende ku church jino buda kamira sei ndoma nana ku church kwa kushakanza ene mno ya ne mwana wenya sabi ya kaji kwa ne mwana wupa duze ndoma naenda ku ndano ya ndaenda na mwana wenyu ndoma wakaza mada mwuru zidele kuti mwana wenyu wa sisiri mandara tikati kama mchiti mata mandara mwukweza kuti mirai madha mirai mati mwana makaina na ku church mwana zaita sei. Okay, makashaya wa marimumba. Ndova maenda ni mwana kuchesha kuti munotsva gamari. Aiwa, ndakanganda enda ndichinzwa kuti ko mari yangu yakafamba sei. All right. Ndoba ndakazanonzi ende mwana ane mwana uyu musikana. All right. Saka ndazoende mwana uyu. Ndoba ndichi mukuvera kuti mwana wanyu asisiri mandara. Ndikati muri kureve kuti kureve. Zvikanzi mwana wanyu asisiri mandara akapiswa kumandara asi munhu kudzi. Saka ndoba wakazo, pataka zo mpoka zo mpunza mwana uye uye. Ine ni pwadi budi sapa adere mpunza mwana uye mwana ndo kupata ura. Sukanzi, seguru ndoba kaita seva kadana. Ndoba kandibata, ndoba kandashkawa, kwa nenda kumba kwele wakati mie ne mwana wa na sekura wakuti.
chamakaita pamwana pakusipa saka sekuru vai ndokona angosotora saizvozvo ndokukumbira regera kuti amaita vandu kukumbira regera nezvakaita seni zvakaitika ndikati makutetsori ndiziva kuti makatadza kuda saka zvadaro ndobva ndati mande ndobva ndadzoka kuno kubasa musi wechipiri ndobva ndakumbira ndobva ndabuda kubasa kwekuyo ndichibva ndaenda kupolisi kana kupolisi hatikwanisi kuvhura dhoketi kana mwana achinge asina kutaiswa ndobva taenda kuhospital ndobva vanomutarisa ubva aita zvese akatarisa mwana akakuvara kumashure kunyanya akaitwa kumberi zvese nekumashure imi muri kuti sekuru vaita mwana kumberi nekudhodho zvese zvese nekudhodho ndovo vakatoenda kushamasirwadza zvisingaiti kwaimba maigezisa mwana pesa pamanga musingazvioni aiwa mwana uyu andakanzi ndatomboona but kekutanga paakanditi mama kumashure kwangu kurwadza zvakanzi ndikati chiinhu bhatikanzi a chirwa chamuri kutitengera chewaiti chikuitisa constipation rihtsaka konyange agofa saka yazofa ndopandakazogadzisa vaibva itanga kudzoka mapictures kugoogle paipai ndopa ndakatanga kuona picture yemwana kumashure kwake kwakaita se kwakashama ndikati naivi wakamboshandisa foni yangu here zvikanzi ndakaona picture yakadai yakadai wakamboshandisa foni chiite zvikanzi a ndaitarisa ndainyanga kubvaundi kuti chii ndikuita constipation saka chipiri pandakazoita nemwana manje ndopandakaama kuti maiwe mwana akakuvara kumashure saka dzimomeniriya ndakaenda kuchipiri ichi sikurava ndopa vakabva vatiza nekuti kwakakazodzoswa kumba nepolisi kwasi kwasi 11 kumanheru vakuti sindikusisina tatakuredheri tikudzosere munzvimbo dzenu saka vakutiza pamba pavo vaibaya havasisipo vatotiza vaenda mai vatiza zvizvosvonda rakapera iro pakapera mwedzi apa ndakaonawo vatiza zvinhu zvavo vaita se vabva havatitatogara pamba paya pavaigara saka nyaya ndakairipota kumapurisa iiyo yakaripotwa kuzimbabwe vakati vachaita pane interpol vatisoa handisati ndatobowana kana anything asi mapicha yesemacase number ndinazvo kana kuri kunzi pane vamungakwanisa kana kuibatirawo nazvo mwana uyo aigara nani maigara naye ndimi mwana ndinogara naye ndinoshanda sei iri ndichizokera kumba every friday saka anenge achigara nehanzvadzi yake mwana munosiya mwana nehanzvadzi yake mukomana pesa marama dzaiaesi zvakatonaka pasitoaa problem saka ndaatoaoona ipapa saka zvaitika izvi muchibvunza mwana imimi paitika zvinhu zvese izvi zvaitika nguvai hanzvadzi iri kupi orit hanzi mwana uyu hanzi ndakaanganda hanzi vakanditi sekuru hanzi vakanditi yaundisvikirawo maplate ndikupo 10 rat saka aimwei ndachingoti ari kunosvikira maplate sasekuru saka hanzi vaipota zvezvi zvinenge zvehabu zvezvi kamutiziva zvinowanzirwa kuno south africa zviya saka hanzi ndopavapa vakabva vaita izvozvozvo asi mwana uyu haana kubatwa pamba because mastandar ndiye ainyanya kutarisisa mwana even pandinenge ndichipo kana pakaita problem kumba ndiye aitondudza kuti kuno kwaita chii problem yakati saka aibatsirwa kumba kwana sekuru ava mati aibatsirwa kumba kwasekuru ivava panext door nepanext door pataitogara nekugarisana saka sekuru havaigara nani sekuru mai vavo vanoshanda stay in vaitogara vegani saka mai vavo vaipota vachiuyawo dzimhundo kana kuti after 2 weeks kanakuti kamwe chete pamwedzi sekuru havane makore mangani ezvinonzi vane 20 years vane 20 years saka tiri kutoedza ndechekuti mati ukama hwenyu hwakamira sei mwana wehanzvadzi yamai vangu last bone mba mana mai vangu mwana wehanzvadzi yamai venyu hanzvadzi yamai vangu last bone mba mao baba vachisekuru venyu vapenyu aiwa vakashaya kudhara saka izvo zvakatiza hamusi kuziva kuti akaenda kupi akatiza akamhenga achinzi hanzi zvanzi aonekwa kuglendel kehanzvadzi yamai vacho saka kuglendel kwee kune dzimwe hama dzekwana amai dziri ikoko saka ndakazinzwa zvichinzi akabva hasisiko saka tiri kutokudza kwamaibi akaenda kuhanzvadzi dzimwe dzamai vacho dziri muharare koro kumba kweboyfriend yamai vacho kumarondira nyaya iyi makaudza hama dzese here mufemili hama dzese dziri kutozviziva saka hama dzakangoti musungisei ndobva ndavhura kuno kudhoketi saka pandakazinzwa zvichinzi ari kuonekwa kuzimbabwe ndobva ndatuma sisi vangu ndobva vanovhura dhoketi kuzimbabwe ndobva nzi ende kuna zetachinamano kuna 7
Kushure kwachakarapiwa saka. Hakuna wakati anza kuanza kukwanza kurapika nokuti anzi it's like an elastic ikadzima ya damba, ine damba. Asanza tisingazvione kuti nekuzokura kwani zvakachiita. Asi akanga aita running pool hakwanisa kuicontrol. Inongoyeka nayo buda. Izvo zvarungoyeka nabudisa tsvina. Kana kuri kunzi inenge iri running pool yaka inongoyeka nayo buda. Aiwa madokta ngaasadaro kuti kwanza tikwanise kugadzira panenge pasina chi hapana chinenge chakakangasika here mukati vakaita vakatatarisa mwana here mwana vakamutarisa nguva yechinayi tikange tenda nemapurisa yechinayi saka ari kuenda kuchikoro hake mwana kuenda kuchikoro ari kuenda kuchikoro ari grade 5 izvo zvaakuenda grade 5 Right. Hey guys, nyai sekuru tuda tshage sekuru. Imi makati tisa expose vanhu. Todi. Madam Mirage, aiwa imi Mirage nyi madai papo. Let me hear from people. Makati tisa expose vanhu. Guys. Tirege vanhu kuexpose vanhu. Handika, paita mwana ane 9 years pano, akarepiwa. Handika, na sekuru, akatokuvadzwa mwana ushu. Makati se expose vanhu. Because tichikuita bullying, I bullying. Toita sei. Alright, let's look for sekuru but ramba mwana mchira bem chenda naye kunigikiri ku counseling. Alright, then this is the ku appeal. Mova mani tumira docket rachore kuma police ra maka docket number ya maka police case number I mean to say ye ku South Africa ne ku Zimbabwe. Handika. Alright. Ehe. Ya ku Zimbabwe mira wa docket number asi ndine number dzemu dza investigator kuita ikoko. Verengai comment yanda pina apo guys. Verengai comment yanda pina apo ishu. Verengai comment yanda pina apo ishu. Yanyo gwana rosi. Verengai comment yanda pina apo iyo. Yanyo gwana rosi. Mada mwini chumire shosho. Ligani kuzokere sere mwini kuri geze mwini kubasa. Mwini sendere shuni shosho. Ya, regani kuku. Alright. When I comment and anyore gwana rosi, guys, ndivo vekuti musa expose vanhu, hanzi nyaya iri kumapurisa, saka siyai mutemo uite kumapurisa, saka isusu tongo siya, mapurisa akutotsvagawo, kuti munhu wacho vatobvunza kuti mamuwana here, saka isusu totongo siya, edu, nokuti nyaya iri kumapurisa. Saka, tofanga kutosiya, ninye kuti
nyaya yeku mapolisa, so we should just leave it. Rosie, do you know how the police operates? My sister, are you in Africa or you are in Europe? I believe you are in Europe, my sister. Europe police. Shakasina ni Africa police, my sister. Wanzwa. Kujere, let me repeat statement. Ndaka mwuri repeat. Ndiku repeat ashakari nasi. Kujere neko Africa kuna inda murombo. Uruku zunzu kwa rozi. Kujere neko Africa kuna inda murombo. Rapist ino tofamba mangwana ino repa kumbako enyu. Mchino shanda imari. Kuzimbabwe. Kwete kuzimbabwe. Ku Africa. Chino shanda imari. Where the South Africa not Zimbabwe. Mari yako chete. Hauna kwa unoenda. Mari yako chete hauna kwa unoenda. Tichimina tuma police achagi. Ishi. Achichaga wana ava. Achitoko ndinyambela chirepa. I pray kuti hano pindi kumba kwenye kano repa mwana wa sisa wana wajunza kwa kasara kwa Afrika. Because chaka mbo itatumuna. Ne 20 years abati mwana ni 9 years chi. Acharamba achidara. Sometimes ingati fungei guys tuwe ni moyo. The power of social media. Ino toshata ni mapurisa. Tito basana ni mapurisa. Majuona kwa waini takata kufunza. Ima yuona kwa maona kwa komendi. Majuona kwa. Mamjiti kwa ewa. Obviously ma diaries. Anabda rozimu na nukarari pano. Rozimu na igosti nukarari pano. Pati angu kutu warezo kuti nyaya kwa mapurisa kasiye shakadaru. Rozi. Ati icha tosi. Tito mira. Because we all know kuti mapurisa yiku Africa. Kuna inda kwa rombo kujere. Indika ipara mura mosha nasi ku South Africa kukuti. Dambatwa darowa, darowa. Hamele kuti ndaita haka na ATM bombing chaecha hii. Ma ATM bombers haka zara panza. Ayende kujere. Kujere unoyende waba. Iwo waba phone. Aba waba phone theft. Wekuba mafona. Nekuta ma shoplifting. Ndiwa nenda kujere. Ku South Africa kukuti. Ndiwa nenda kujere. Kana mafona na zasina mara ya. Ndiwa nenda kujere. Vani South Africa. Vanto jikani mapurisa. Vanto zikana kuti. Ava. Mapurisa kukuti ava. Paro wa ATM ya kati, diva na ningi. Reganichi kudza. Mapurisa, antu kudza, uti, ATM yaro wa say, pasha niswa majaratini, pasha niswa, ok, vato kudza, before watu inda kukrime scene, diva na ningi. Hane kwa chito ziva. Ukukwara wa say, pasha niswa chii, haa, iti mrana ningi. Avato sungwi, vato shiko timi, imimaroma pakati kati yenu. Shato pera. Dima, enewaya nato rote sati, etisa roma pakati. Avato rambi. Kati yedu wote pama prisa kati yao. Shato farani. Mosho yito. Yungu kono transi kwa mwumina. Sinaka na basa. Sinaka na mosho. Asinaka na chii. Wefoni. Ndiyo topi wa mosho yoye. Nikikiri. Kana ungutoke tungofaya kalodi. Ndiyo shiriku Africa my sister. Ndiyo shiriku Africa. Saka ngachite geku titirambe. Chichingo mira. Chingo. Position media is good power. Okay. Awusi ghost hako. But statement is my sister. Tayatange itafunga. Pana mai vane mwana nina inyezi. Varu kuchwaga. Sekuru waka bata mwana. Toti kwa ingati mire mapurisa. Mapurisa tino ziva. Kuchipurisa neku SA. Neku Zimbabwe. Hapana hapana. Mari yako doi nungu buda. Kwa ngoburisa mali javarani. Gatika gegu daro guys. Gatika gegu daro. Tinoto poster guys. Tinoto exposer. Tinoto exposer. Mucha mno zati yenyuka. Amu understand. I'm understanding. Nezuro. Ah, guys. Get me nyarari. Get me nyarari. Get you nzi. Tida izi wabu. Ticha get you wapo. Osekuru wawi. Oh. Yush. Manu zita wana mringani. Mringai ah. But nicha wapo usta ah. Ah. Do sekura. Mfunge. Vaiti za kunu chwa kana mskana zira. Rawe lori muna kashika shika kudai. Ok. Case number yiku polisi ishi. Ishi. Case number. Saka I'm going to post the case number. Nuva na posta sekuru. Ani mwona. Because sekuru awatiwa chwage. Sekuru nga wachwa kwa batuku. Pawani kwa wangu wane kwa chete sekuru. Mwafu watu wa batuku. This power social media. Mwafu watu wa batuku wa panu. Vachate wa batuku wa panu pa social media. Nupa wanu tu batuku wa. Vachate wa batuku wa pa social media. Right. Hello. Yes, Mrisa. Dandantine munu, yes, papa ni mumu munu. Alright, do you want to go inside? Eh, ngawa uya. Alright.
Uretugaiti mida vane yavo wa. Mbretuoni. Tinucho basana ni mapulisa, guys. We work together with the police. Tinucho basana ni mapulisa. Kuti mosho hava ni baba atuke. Hello, kola? Hello? Yes? Ndaeza kwa eja, menoti luguso wa ereko. Ah, isati. Oh, yeah. Ndaone. Isati. Uwari ku Zimbabwe. All right. Yes. Hello? Hello, mama makadi. Mushe makadi zvenyu? Ah, tiripo. Ah, sorry mama ndakunetewa ndirikutsvaka kwakarubatiro. Eh, aiwo mudzime wenyangandudza right. Nditori pa platform taura izvenyu. Okay. Ndarongwa aka akasimuka about 2 weeks ago on a Sunday vachienda kuItaly. Right. Saka vasimuka on that day they arrived on a Monday. Right. Then pachidzo vacho vachi ya vakasvikira ku hotel. Hello. Yes, sakateerera. Okay. Saka vasvikira ku hotel kwavo mama ndo vanga vari kushanda ku Zim Embassy. So she went out kuno kubasa. Vaenda kubasa kudaro mudharobha angobuda just to take a walk. Kitwa kuti vanoklina hotel vadi. That clean. That point, abana zombokira vawanika. Right, vanhu vari kuItaly muri kunzwa here nyaya iri panapa. Baba vehanzvadzi vakasimuka neSunday 2 weeks vachitevera mudzimai wavo kuItaly. Handitika kwaanga ari anoshanda mugovernment kuItaly ikoko kwamene mugovernment. Saka ari vari kuItaly vanga vachigara pahotel. Saka semunhu akanga asvika neMonday ikokoko mai vakabuda vachienda kubasa. Baba anobva vasara vari muhotel. Teme kucleana iye anobva vabuda panze vachiti ndimbotenderera tenderera handitika. Then ndizvo vapedza kucleana ndobva vado disappear zvachose. Saka chii chakaitika? Apa atishuwa kuti from there pane vainzi vakambofona vachitaura navo vachinzi vanavo. The first guy was a Nigerian guy. Okay. Akakola achiti ndinavo Mr. Sembwe. Ndinavo vari kuda kudi. I mean, there's a certain name or a place ya hapa Taurura. I think mama ndova nunyato zema atiteo eze. So, you mentioned about that place. Wakati ndakuwa kwa mariechi, yuku kula bus. Then ndova kula bus, wate zoteka nindirikini, a train inozo vayenisa kuzim embassy. Yes. Noko angwanzi. That's where they made the call. Directed to Zim Embassy. So the person I director kuti nemango vatora kana Uber or something, that's straight nigerini taxi or something like that. Saka in the process pakaburuka bus, I'm sure pamwe vakazviringika kuti hatichazivio kuti how true it's that. Havana kuzombobvira vadi. Vaita picha apa hatina kana any other information yatakazokuzonwa. Baba venyu vane makore mangani? Vane 64. Vasi munhu mukuru stereki. Saka vakatiza kuziva kuti ndirikugara pahotera yakati. Vakatiza kuziva kuti ndirikugara pahotera yakati. Ko mama vari kupi? Where is mama? Vatsanangure vari kupi mama? Mama vari kuitani zvezvo. Can I add on? Yes, can you please add here? Vatsanangure zvizere tinyatsonzwa. Eh, vane history ye dementia here. So I'm suspecting could be a case like that. Kuti ivo vatanga vakatangira kuItaly papa kuita dementia. We might be facing a similar issue. Zamira, 2 weeks, guys. Chilochilichi Zamira, guys. 2 weeks. 2 weeks, guys. So let me just add it. All right, my AJ. Okay. Sigvana 64 years.
But guys, chero chinhu chidzamira guys. Uyeza chidzamira one day to desk mapurisa kuma first world countries uko. Mapurisa kuti vatora vabvunza, havazivi phone number yemukadzi wavo. Vanotoziva kafone number kuti ofonerwe mapurisa. Imi pane something chakaitika. Ah. Acha dzimira chi 2 weeks guys. Alright. Chadzamira sisi juti kukanga ama like hezo kuti unota blind kwa chikapa njumbonova wakanga noti dabuda nepi nda zokera nekupi nda muziwa ino chizamira mani chekuti ukashika pa njumbo unikusaza zizi kuti dabo asi tapina nakada ukumoka mbona waka ina kumuu mazimuo mwombaye. Alright, wawo ya mama makadi yenye mama Gian. Sipo magadi yeye. Yes, mama. Kirogendi tana ngure. We are online. Mira ndimbo tumira tsamba ke office ya baba vako kana ndikasaika zvifamba. Mama 2 minutes. Alright, tachiti tibatsirane kuzotsvaga kuti baba vari papi nevanhu vari kuItaly ikokoko. Saka ita yenyu mozobva matudza kuti vakafamba sei baba. Hello? Yes, I think maybe Kanapani, what I was thinking for Kanawana, I'm talking about how everything was, I could link them up, I will have a very big one. Mira, from the last location, Yavaka, Tesrako, Zukunzivaka, maybe they can try to help in any way that they can. Mama, I would say, able to just orbit as that does. Mama, that I eat that you are good, that my other avenues. A good in the day. But for this particular phone, I'm going to have a phone. Because my mama is not like it. Sorry, ma'am. That's why my mama is going to have a phone call. But the time Reba manji, I actually need assistance from one. With the power of social media, time you actually Reba, they have only 3-4 days. Taiti, I have no idea, but 2 weeks is too much now. I was going to go to the UK. Ndakataura nemukuru mukomana mukuru. The first born ndakatsanangura ndikati ah ndo step yandakudi ndakuita. Because we have tried everything else ajinaji tikumbuda.
tamirira hurumende kuti amboenda tikati vari kungotipa masuggestion nekuti torai maquotation tsvagai maquotation emaprivate investigator but it's all paperwork zvisina chii zvisina any action ndikaenda ku Italian embassy. The embassy said atikwanise kutanga kubatsira ini kana tisina a formal written letter from the Zimbabwean Foreign Affairs seek assistance. Aiwa mwana wamukomenda kuti tigone kutanga kubatsira. Alright, ona baba first time yave here kuenda ku Italy. You first time yao. Alright, it's very weird. Very weird. Very weird. 2 weeks. No, guys. Akuna mna nurasika 2 weeks, guys. Europe ine vanhu pese, ine mapurisa anofamba pese. Vakutadza kana kubvunza. Kuti guys, ndipakati tiri kuhotel yakati, phone number yemukadzi wawa naye, vakutadza kupa mapurisa kuti chifona iyo panamba iyi. Chero chinzi, ai, something is not right, guys. Something is not right. Something is not right. Something so. All right. Eh. Chaura. Just to add on, waka ishimani mama waka tukwansa kumbota ura now. I think on Thursday, last week Thursday. Very weird. Waiti ndakazi kushika pabuta ura now. Waka kubira phone mu Italian. It's weird. It's weird. Weird. Yes. Eh. So, mu Italian waka... Even now, you barrier here in the beginning, your communication, what happens on the money, papi, pakaita, say, can you describe it? Eh. The Natsopal, Nipan Paja, Panajan Natsopal, Narajan Labo, nobody, Pulinga. She can see Pai Moon, Gripin Moon, Wamina, Pawia Moon, Padusa, and Uncle Zva, a bit of some Italian. He phoned us with a carter, and the Yakakata, what from that we retain a call, as Shadi. Time I work out to try because you should have translator. My book try a quick phone era. Younger is sudden. Younger, and I would have put a much out of Babanda and this. These are English. So that was last week Thursday. So, last week Thursday, because I was very fine in the channel. Those and Robita one in the. The kind of clothing and such are so conducive to accommodate my weather's a cool Ebnana Italy for home. Tamo is usually because I'm booked at a jacket, no rareba, rakakura, and not rakadini. Mama, I'm going to give him over to you, child. It was there, Vaka Kutu, Bakutu Shika, yes. So, Vaka in the Vese. Vaka to in the Vese. Osaka, I think I see miss 2 weeks. Toti Vave missing 1 week. It was last week, Makataura now. Yes. Tinango to 1 week, but could it is able to Vanga Variba location? Funny, it's reachable. Yakabotana Budama group. I think that's like 3 days after their arrival. If they are Buddha in the family. Funny, I'm there with the left. So, funny, younger, that's what it will be if you are on a WhatsApp group. Yakabotana to the left. Savaka Buddha WhatsApp group is a divine. No, guys. Something fishy. There's something fishy. Something fish. Come group wakabudire. Kana phone kapera batra obudi mu group. Come group wakabudire, guys. Something is not right. Yeah. So from there we got no other. Trying to call the WhatsApp number with the local number. I don't know. It's not. It's unreachable. There, Banda Vatatva registered a line. All the documents were left to the hotel. He's got nothing on him. Guys, you got to involve you, our authorities. Remember, the mom works in the government. And she got Sagavaka Chendes who Italy Kone Basa. Antimunona. Saka ma authorities eku Italy, ne Zimbabwe embassy, and Amazon Mamma, which are the ambassador, Zamba Kudikudi.
ye ya baba itori ne government yedu ye Zimbabwe is involved imomo kuti vabatsire kutsvaga. But now guys, something is fishy here, truly speaking. Ko mugrupu vakagobudirei, mugrupu vakabudirei, something is not right. PPP inenge mota guys, wamboti driver. Saka chiri kuti PPP chikuona nokuti kai kuri chiri kuti PPP imota. Ha guys, which direction to take unengwazama zvese, and especially when you are, when you can see kuti my hands are tied up, you can't do so much. If I could be there, I would spend the whole day, those 2 weeks, they say you can that one. Munema groups mangani amuri mese na mdaroko. Mama groups angari two. Vakabuda ese. But all of them were. Vakabuda, zangu nerimwe rekuchechi. Rekuchechi futi vaenzi vakabuda. Ha? Something's not right. Hakuna mnanu zoti ndi mukazi wei mmei wako ni diplomat. That's right, hakuna kuvene muna nenga kato ita uti maybe pamwe wangu fano kurungotoro wakuti wazo demanda mari kungo fungiziri. But as of now munhu angada aitaka reach out vacha vanogona kuzoita. But isu ngatingo tsvagai munhu vanogona kuzoita. Gati zvipei nguva bati guys, vhiki rakatowandisa guys kuEurope kwakasara nekuAfrica. You know that for a fact. Iko kuAfrica guys unongoti makadi iko inga wani tatsvaga vanhu vakawanda pano vanorasika vakarasika njere chaivo chaivo guys chivawana pano tongokanda picture pakutonzi tamuona munhu yari pakati titoti ndemotora munhu awanikwa pakati ko avava guys kuEurope kuno kuti kungobuda hausviki pakona pasosangana nemaprisa. Ukangomirizika mirizika zvisina ati mapisa kutomira muzasi makuti what are you doing kuitei pano kudata nezvei plus kune macommunity what grupa yekuti vakaonekwa vari pacommunity dzinenge dzisingatoiti vanhu vemucommunity vamandotaura kune mudhara magrupu andonyogwa kune munhu akutendera tendera asingahwisika futi dedza mapurisa saka ivo vari pai. No, let's just pray. Asa kumba waka tu vava chiwira na usho kana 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 mama. Eya. Yeah. Aku kuna kuzun jese. Bo. Just as normal as. Ha? Very likely ni Italy, jeshua. Ha? Jecho kwa dufunga kwa diks dube. Ha? Apa tutara nani 65 guys. Hanimona. Dea angari kuma 40s. Kutaita hapa mwepane pane shua gaya. Hanimona. Mungo siwa u. Tengo tupa mpane shwa gaya kana tupa tupa kana tupa ameno. But 65 guys. Ma diplomata ya the reason ya kuchi vanga tozo nzikana tupa inda ku asylum kana tukupine geri ye. Havana ni jie jojo. Ondo ni ma pasipota we ma ready pasipota. Chero waka enda kubishi kana tukupi. The fact ya mtu ku Europe dia. Antuona maprisa ni kachungo kato kukono jizembele ka 2 hours usina direction. Vano to uya ipapo. Ngedi waka to rescue at same time. Same time. The police, because it was a police report, and they tried to search, and then now you are kind of about to hand over my investigators. So, upon a movement, because if, in as far as the call that they received, you know, I was very bitter with them. But now, could have just said, Munga, in the morning. It's a pay forward thing. So, Ndopanda was skeptic, but I took Dylan on a rose for an objective in my jetty. Guys, could you not go for Nutsa, guys? I think you have a panel. We have new for 4 weeks. I can go disappear. That way, 4 years has to come on and a second baby. Mana, could go disappear 4 years and NASA has to come at a recoup. Shongo fundusa guys. Hans Europe has changed so many scandals. Yes, I understand, Posh. I understand that. But this is true. Kuti, unoziva area yecho yekuti vanga vari kupi kwacho.
Ivanga vari muRome chaimo. muRome. Ya mai ndo inozikamwa na mama. muRome. Right. So, mama, no, Baba did not communicate in Dix. Baba communicated in Vachango Vapamba. That was last week. Vachango Vapa would tell her last week. Pavaka Rasika. Dopaka for an emergency. Dantina, Vavar Kumbra for a panu kwakati kwakati. And one. That was that. That was last week. Koku last week is okay. Josh, by the channel, Chikun of Europe is real winter, guys. Varipai. Varipo somewhere. Vachawani Kwashao. Let's look for him. Ene makamera zile kwese kweseka. Hanzi wali kuno zukuromu. Right. Chita wala na moms. Kana moms wabuma uzo tipa picture tichagi. Wano wanikwa. Alright. Hey. Thank you so much. Alright, ima nangu. Ilipo. Tawala na maika na mama. Wachi wabuma. Bring us the picture. And then we look. Nungu wazati tukuchaga. Antitu tungo chaga. Anenga ngo muona. Kune wana wakawanda wali kuyu itali. Wali kupanapa. Vasha chaga. Vanuto ita shake magumsa we kuita likoko. Vanuskira waone kwa watu walipapi. Kwa mwa hospitals magapinda. Thank you guys. But guys chero mwa hospitals. Mani vanu vanu ita conduct mai munu. Anu vanu ziva na bemkazi. Wengeni waka fone la mkakafone kwa mkazi. Kana WhatsApp. Kwa kuita left ima group. Ndo kwa hindi vudu taka kuita left ima group. Alright. Saka inda uta na mwamzi kwa venduza. Alright. Ilipo. No, aninga kumbitwa na moms, ajiti Pauline, ile gamwa na nutwa na maivake, acha dzoka ii. But guys, ito mbona mama manikikini ma documentary za yanu zi disappear without a trace, guys. Do mashakiro nita waniwa ya, guys. Ah. Ende mwoni gaga, kwanzi go to mila kupo. Ende mwono ya nyo kumakoresa posto wenya. Imika imu. Guys, mukatiza ma is disappearing without a trace. Don't ma check you don't have guys. I don't go disappear just like that. Van voto enda guys. But mom, but then we want to disappear. We go chinda epi. Van we disappear. Chinda kupi. Then we not go. We not check. We not disappear. Chinda pindurai. Van we disappear. Chinda epi. Van we kupi guys. Zashai kwa aninga inde pi, aninga di guys. Onza tu disappear shachose. Aninga di. Abiwa ire, afa ire. Aninga ita say. Kwa chino kwa fa chitu na chako chino fa kwa nikwa. Hai Constance. Hai sisi mele mwri say. Bili boku ni say. Moshe, I just got worried because recently nandru kutoto worry. Pene ishi ende itera on TikTok. Here a girl announced Alexandra from Congo. I gara in Canada. So apparently mwana akasenda ku university to Canada mamacho nokala ku Congo, right? So mamacho wakatumira Alexandra mari. So Alexandra aigara chikumi na mamu wake zvokuti mwana anotora mamu kuti ah mama ndawana mari ndatora mari mama hawa iwega chikumi FDN. So apparently this other week atumira Alexandra mari haana kuzofundira mamu wake kuti mama ndawana mari mamacho bva cha wari vari ku Congo kweke vachane Canadian embassy kuti mwana ndokumshaya chichichi vana vachiva ignore vapusa we not even see kuzvaka mwana yeye only to find out kuti pakazobuda after my cameras akaona kuti ane a pack yakapinda Alexandra yeye kwai nezvi TikTok mwana yeye atina zvinhu zvake kubva aita kuti pa TikTok anokona kuti akapinda but kuti azonzi akabuda sei havana ne trace kuti mwana yeye chichakaka kwaari no one even knows but akazowanikwa achinzi akafa mwana wangu. Apa mai wacho has been worried vari ku Congo achiti basi yatsvaga mwana wangu unoza ende mapusa kana kuti Europe vaite serious like ndikukomana kuti ndikuti vanhu ende batsire vari kutanzwa ka private imagine iye mai vai vachinetsekana ndokuzonzwa kuti mwana wangu akawanika mupaki muya akawira mu pane like I mean idame konsi makanowira mpaka akaonwa akatofa up to now no one knows kuti akawira ega here musimu ya chicha kanyatsika kwa ari mwana yeye no one is good it trust so one of constants koni pana baba vakubuda ma WhatsApp group ose havana rechechi vabuda refamily vabuda saka vakubudirei ma WhatsApp group kana vachigona kubaya pakanzi left mu ma WhatsApp group kureva kuti vari right ka havana dimension kana tsoka tibaya apa
Something is not right. Something is not right. Definitely something is not right. So ndirikuedza kuti ku Europe kwacho kazvinhu zvakana zviri kuitika ende zveshuwaka. Anything panotone zvitoripo mwana uyo zvaaritonzwa ato aneka ka 16 karitomudza something is not right. Pa ariyo pakuti pane zvisiri kunyatsoita zvakanaka. Iye mwana uyu ari kuzvifila. It's a very sad story. I'm going to go to the house. They can even find my police eye kwa kadangu za stesu shaka. Wanaona my cameras everywhere because they're always... But my police eye ite kwa sara o manji. Chokwa adi. Ya vaite. Shaka o maa. Ura iti chungu uti mwadea wawo wana wawo ni kwa wawo esetu. Yeah. I pray so as well. Hey, thank you, Konse. Hey, shaka o maa daimi. Wati, duza ndu kufungira, maybe somebody ato refoni yache, diya kuto mbuda mwa grupi wa yache, wati munguta wabatishona, akati chiru zisho chile kati mbude. Hanzi, he doesn't want to be found. Ah, guys, gati gengu manjira udaro egi. Gati gengu manjira udaro. Baba, my first time, yako kupinda mu Italy. Mungu suwa mu Italy, voto kutu hamisha nikuwa nikuwa. Apa wangu uda, mshinza wangu feka kapachi. Wangu uda uti munigiri. Aiwa aka nenda fara nikinda na fara uitra na fura iyo tumepo imbopinde. Ah guys, amen. The guy itwone kuti mayo chika na vaso uya vachati kudini. Hanzi vari ku Italy gwambo kwira kuti sei naye hapana vari ku Italy mumboya mutudzo kuti nyaya kwakamira wose ku Italy. Kuchinga vechi chakaitika ku Italy iko kuvanogara ku Italy. Futi guys, ngushaya chako location kungoti location injiri pan. Kana muna chitombo fona. Pane scandal guys. Amen tisha iwanya ya edikaiti kwe follow up. Pane scandal. Pane scandal. Something's not right. Hey. Unanyangarika wainde epi. Na imbuchindi udafunza kaini katipano. Unanyangarika vaya vaya without a trace. Wane giva inde epi. Dutu andru kutawura. Kuti kana vachiri kutogona kubaya pakanzi left. Kureva kuti. Vari kuziva. Asadu na vene dimension anditi. Kurewa kutuwa nukuna utimufuna na mkati saka, two things is possible here. It's either avasi kuda kuwa niko shwa kutawala ishoshu. Kana kuti two, pane something chineke chiri serious chaka itika. Zunu two, it's either avasi kuda kuwa niko. Kana kuti two, pane chimo chiri serious chakava wandi, chavaka sangana nacho, chiriko saka, pane two ma theories hapa. Tungu umira uta kada uto umira kunzoti, kana wachinge bata ugwa, wanu tukudini. And some as foul play, what? Some voluntarily disappearance, some remain mystery. Hey, we? Kutugudare, elitetes, do we? There's a story behind. In every story, there's a story behind. True. Alright guys, ini ndo nyati zananda wa yanatona. Sani sina mkuya ni nyati kawanti. Tuzo ita program yedu on a Friday. Mwakwana Friday ni Saturday. Andika, iyo ya kumbiru wa iyo. Ilikunzi to kumbiru wa. Ina andisiku zati ni makaye. Yes, Diamond. I don't know tine makaye. But small house. Haru kumbuda kura machoko tsikirira. Kutikuwa ito kumbiru wa program ya big house. Ne small house. Change ili kuitika. Murugu tlira na marume. Repano pa diaries guys. Say murugu da program yi. Murugu tlira na marume. Repa diaries hap. Smallers are kura but you got secure to compro program is small house and yeah a big house. Then guys Mukus will know say name a big house kuku kudi.
kupi Sweden and kumuona ngawi hanzi explain about his brother kanyangarika makore na nasa sato atoka Hey, Cassandra, who's that? Are you? What's what is it, Cassandra? Hey, now we shall get on by the way. This is really back and I could never hope that I was good to say, hey, Cassandra. I was good to say, Cassandra. I'm like, oh, ma. And now, Kuda. And now, points, I could be sweeted. Mutay, which a gay tins, guys, which a gay tins. Nambo ya ndi zibi nye yake mte geitiwe suji. Madumba chie taka inti. Ha? Daik manjini wawo. Kaya zibesire wawo seka. Kwanzi. They are annoying. This is small houses. But kana machida nigirikiri. Kana machida, machida, kana machida. Kana machida kuta wese mapika osa katika wawo ya tipetra ni chongo wawunza. Tino wawunza. Na ya mapika osa murguda yere kaisi. Murguda yere kuta programu ni masimola osa ya aru kumbira ipano. Kuchia nchini kuitika. Ndiona sa kutikune nyayaku seru kuzati sisi kusiba isu. Yane suru ndi hibi ya lakambata. Mabika uzaramba kaisi. Kana nezuo uti kaisi. Tungo tiki ofre. Jide geri patuse. Maindo tozati tukusangana pataris. Mba vanyora kutika uye. Uru uro ya kanzimi. Mba imi nudo. Liwane munu mwa nyume. Mano kashia kutu. Wito wa say. Ii kana. Aywa. Kana. Kwanza mjolo ya ngara itika itibu waku mjolo kwa chotika isi. Chiu ya itiwe kutu mjolo kurufamba se. Chifo na itinz kwe. Chifo na itinz kutu mjolo kwa ito ida program. Hii iwe guys. Masu mabika usas kutobo na kushiwa. Mabika usas kutobo na kushiwa. Masu kutobo na kushiwa mabika usas kutobo na kushiwa. Hii. Guys kumjolo kukwona itiku kutu itase. Tata tika tozo ita ye mjolo ito so ita pana pa weekend hapa. Anmona. Hanza ni magrifenzes. Obviously, yese wa nengivari kumani magrifenzes. Guys, all right. Na ito. Nasi mandiba varila. Na imikula kwa mampona. Nasi makuone piku kwa mnuta. All right. Musika na utuluka. Paspota haka zobuda, guys. Haka zobuda. Taka sashuma polisi hapa ya haka zobuda. The power of social media. Haka enda. Haka buda. Haka so inda. Saka duku nga kwa hali. Shusha kutuwa kutuwa Hana. Hana Wi-Fi yes sibo hana data. Alright guys, vanhu tati dzinya dzemuthenge dzivana nodzida pa weekend ati toita idu pa weekend pachonya anything toita pa weekend regarding bovu tichimbotaurawo guys amene tikungoonawo guys mumastreet vanhu kuita nyaya dzema kwai mapetition yes jani mapetition vanhu kwai vanhu kukunzi no to bullying guys atimbotaurai guys with no feelings and musatuke and don't mention names please here. Don't mention names. Bullying, teach not the bullying, guys. Not gonna negotiate. What is bullying? What's your take on the whole thing, guys? Kwanzi wanakuta bullying, wanarukudi, kurku futa, nzoku. Teach not the bullying. What is going on, guys? Timbons go out. Vanarukuvuza feedback. Kwa chikodora, manoka kuyama zutanga kuzokera live feedback. Tikokumbere kuti nutanga kutora tichitotanga kumsoroko. Tichitanga. Munotanga kumutera zviriko kokoko mafeedback ariko kumbotanga kwe life iye atingarambe chingodzokorodza ndokupindura umoya futi obvunza zvetopindura zvetichingoenda takadai guys mon kwanzi bullying kutuka mwana siri wako kwanzi kushungurudza munhu what is your take from it ndinotanga ndabvunza Kenya mo ndozotaura my take indotaura ndizvifungwa dzangu hangu ndakazvimiririra anditika bullying is ko push kind of a priority. Arukupindura na forcing your opinion on others, okay? Ho, forcing your opinion on others is bullying. Okay. For social media, bullying is hating somebody's
reputation or relationship. Kuchaisa umemfaru. Brian, that's true. It's mainly labeling is a problem. We like to talk about others, people in the name of analysis, but you are going to bullying kuru no shukujika no ku. No, because it's a monia, it was city, bullying is everywhere. A 100% possible bullying, sick to harm, intimidate or coerce someone which is the vulnerable. Right. Do not move the uncle, guys. I want to do not have a funga down the Kashmiri leader. And Jiga, do not have a funga down the Kashmiri leader. And it bullying e Munazelet Maschalites SRI bully. Yes, I know Kenya. I know the Tutara. We are just saying to Mosara General Nyaya. General Nyaya, we are just saying a general Nyaya, Antiga. Guys, and this is the amp, Antiga. But my socialites say, Ikalanyama Tanga kuti bullying, no, Antiga. Make sure it applies to everyone. Kufunga kwanguini, Antiga. Bullying e. It was Matanga movement, Yakanaka chose, Antiga. Matanga movement, Yakanaka chose, kuti no to bullying. Yakanaka chaijo, a movement, Yamatanga. But chita kuti kwese, munwese. Kutanga kune munhu wacho aitanga andichiga you don't bully others only in the name of kuti ma socialites ese ane ka bullying kachika kakaripo andimona ka bullying ndoda kubvunza right. I want to ask you a question guy muri bvunzo guys kuti bullying here maybe nini andisikuyi sananya ye bullying mundibatsirawo papapa kune vanogona chirunguva vaya andichiga inini pane zvakaitika mazuva pfuura manje manje apa andichiga kune vana vatakaona kune vana vatakaona handiti vari kune function imwe yatakaona so handi mbatsi mangwana akafuma achitukirwa even kuma looks avo handika kunzi vaendere function ikoko vana vavatuka havana chavaita haisi bullying here ndoda kungobvunza wangu guys is that not bullying ndoda kubvunza is that not bullying pane vana vakaonekwa vaenda somewhere ku function handiti vaonekwa vari ku function ikoko. The next day, vanava vatombotambiri kuno kwatiri kunoko. Handika, vakafuma vachibvumburudziwa. Kunzi maintire ikoko. Andimona, hamufangu kuinda ikoko, haisi bullying here. And that is probably bullying and controlling. Ndopandida kuisisa. Ndopandida kuisisa. Ndisaka manza ndoda mirai ndifambe nemi guys ndoda kuti inini ndakabisana nakazvimirira imi mikomensation tungotsara nemwe pfungwa dzake andika tati bullying anditi kuti atimupani fangu kumbunyidzira mumwe kunzi munhu wese ita so anditi munhu nemunhu ngaasunge ndo zvandairwira kodzero zvandairwira mavhiki apfuura apa pamakazondituka ndo zvandairwira izvi ndichiti munhu ngaave free nefoni yake nedata rake atifangu kumbunyikidzwa kuti tinzi indai muzvikona umu andika inini ndofanga kuti ndofanga hani pangumbundikidza kunzi waenda kunonyora comment andika papeji ra ndoti ndotirani ndotirani hasi kuda kutaura mazita ndoti papeji rani ndoti pani haufanga kuonekwa chinyora peji papeji rekenani because uri kuite ikoko ibullying anditi ko pakabuda pane munhu akabuda andichika achiita petition achiita inonzi GoFundMe yake handiti aita GoFundMe yake inini I just semunhu akanga audzwa ari kuziva nyaya yaitika handiti ndakangobudawo chera kuti guys ari kukumbirawo kuti aitwe GoFundMe I shared the link papage handitika remunhu akuita GoFundMe yake kuti abatsirwe handiti and then ndikabvarurwa kutukwa kunzi wakabuda uchisupporta munhu aita link uyafanga kusupportwa uyu because ihure hafanga kuita link nekuti abatsigwe nevanhu haisi bullying here ndoda kubvunza haisi bullying here haisi bullying here ndoda kubvunza is that not bullying guys. Ipindure guys, hands that's not bullying. That's not bullying. Ichi. Ndakato tukwa. Kutukwa chako left right and center. Kunzi. Waindwa
wakushere ilinki la suwa pa peji lako, re GoFundMe. Vanataka kutuwa. Haisi bullying eri. Kutuki rochi, nda share ilinki pa peji pangu. Remuna vichwa gayopu. Ini na ishe, nyongo kuchia, mazana nyongo share junjwe vani. Nyongo share o, as a way of supporting. Sometimes, I can't say shabakata that I cannot go kuno kwida kuma live vano kudi saka ndakangoonawo zvaningwa post that don't go share yao andimona panak nda share ndakutukwa saka guys kana machi bullying ikai kuma socialite ngatiti handika nyaya dzevana ndira kudzosera kuma sure panyaya dzevana nenyaya dzevabereki mira ndikudzosera kuma sure panyaya dzevana muri ku remember here kuti ndakamboya pano apa ndikaita live yevana pandakaita video yakanzi akazvara sekiram stende iripo video pa page apa muchikwiziva murikwiziva here pandakati akazvara sekiram stende ndikanyora pazasi kuti hura mapoko unozvaramba vhane huroi muchiri kuzviziva here period iyo muchikwiziva ndikauya chitara nyaya kuti guys tukirani ndakatukwa you remember. Muchiri kuziva here guys pindurai pandaka ichara nyaya dzevana kuti guys vana vanokuitira mashura right under your nose usingasivi hanzi video yenyu vana ndatoiona nhasi ndakaita video yevana no socialite rallied behind me if you still remember jinda katotanga kuti zvinorwadza guys tichitukira nevana zvinorwadza kuti tichitukira nevabereki ndakaita video ndakaitukirwa maybe because jinda ndaita video that's why ndakatukwa hakuna socialite raka ndofa ndakazona chihera kana sakanganisa here chihera akutozotsigira video yangu iyo after some time achito support kuti guys vana pa vana chapter ipoka vana can do anything right under your nose chitaura nyaya vana ende akasiri mwana wangu ndaitaura nezvake anga siri mwana wangu anga tori mwana wa somebody else akanga achitukwa ndikapa example muri ku remember kuti Justin musu uno uchu ndida kurangaridza imirai kana ndikangama muri kudzivera kuti musu uno uchu pandakazo play pandakazo kubudisa man kikiri ma chats up ndichitaura kuti ndichitaura na Jorini ndichiti Jorini nyaya yevana akanditukira nyekuti ndatsura nenyaya yevana kuseri kwete pa public semuninyina wangu adachora na excel ndakaenda kusera ndikati I think panyaya yevana muningina they were dzidzora akandipindura kuti ini ndinotukirwa wangu every day handika ndikati ndinozviona akati sei musiri kuenda kunoudza vanhu ivavo but ndakada bvako pandakazokubudisira ichati randinaroriya ndikati chati rangu naye iri ndikakuverekera ipano ndandatobva kuna Tete Masivanda ndikati Tete Masivanda Tete Masivanda vakanditiwo aiwa ini ndiri kurespondawo because chi anonditukirawo vangu ndakapinda pakati nenyaya yevana ndikatukwa kwese nenyaya yevana ndaizama kuti titukane but sechi vana ndakatukwa musi uno kusira zviro uno ndai zvinhu zvandikutaura nezvelast year kunana February January ndichitaura nenyaya dzevana kwete papublic kuseri saka handizoziva hangu vatanga movement yacho yekuti vana kana kuti chiika make sure kuti izvi zvika izvi muri kuitira munhu wese I think make sure muri kuitira munhu wese because guys pafeya chako mwana hapana chaanoziva ende zvechokwadi vaberekeka vana vanowo zongokura moona zvinhu izvi hanimona ofeya mhosva dzangu inini hana Facebook account Facebook account munozati ndisakati ma socialites ese patinotuka wedhe kuti musata muzati rinoreve musata muzati rinoreve kutuka vabereki vemunhu kuti musata almost most of the socialites have used that word katige kuti ma double standard guys movement yamatanga ngazvitikwe munhu wese ndikabhuliwawo inini mirai nechokwadi haikuna kutarisa munhu kuti nokuti ndinhingi uye hatina basa naye
kana ndabhuliwawo ngatibhuliwawo ngati ingomirawo nechokwadi ndikabhulawo munhu inini mirawo nechokwadiwo zvamataita izvingazvingoitwa munhu wese ini ndikatobhulawo munhu kami hiye kutaura kuti mabhula munhu inini tomwe ndataenda takadaro stati yatanga monika itse start I understand ndosaka ndiri kuti ngatiitirei ngazvichitikwa kumunhu wese yakanaka chaizvo movement ichi ndaifarira zvokuti tu but ngaichitikwa chi munhu wese kwete tizosarudza because tino inisiso vamwe manje tinobva tazonyara ini ndotarisa gaidza mwana wekupindura ka vamwe andipinduri ndotoona kuti handakana ndindekupindura munhu uyu ndobva ndanyara anotoramba chikoni achikubhula zvakare kune magosti anotobhula guys zvekutodaro kune magosti anotobhula zvekutodaro guys randotoona kuti iri ndo biggest bhuli pasocial media riri ghost hiding behind the ghost account tinge tichiomberera maoko aindangoti ipapo nda kuti andakazvimirira rimwe tichiomberera maoko ighosti riri kubhula umwe munhu tinoomberera maoko tosekerera richibhula vamwe vanhu kana kuti vanhu kana iri ripotinga ngatichingoitai tese takaripota in numbers and action inoitwa inini email yekustraight kuna Zuckerberg tinayo ndinayo strategies dzandakamboshandisa kumasure kuuyu I still have that we use that because choka zvakutobhohwa kana ndisiri team nhingi inini ndinoitwa mukomberedzwa anokubhuliwa kana ndisiri team nhingi ndinoitwa mukomberedzwa anokubhuliwa nemaghosti nemaghosti anobva atopindira because handisi team nhingi kuti andibhule bullying at its highest level nokuti hausi team saka vanotoita mukomberedzana kuti totoita mukomberedzana tiparadze tokomberera maoko kudai zvakanaka ngatichingoitirai munhu wese guys vanhu vangotamba zvakanaka pasocial media I understand kuti kune vanhu vasingafi vakafarirana pasocial media kune vanhu kuti hatifi takafarirana anmona pasocial media but kana usingafariri munhu ingobloka woenda mberi nelife yako inini if I don't like you I block you kana ndakubloka don't come with another account trying to stalk kuti chii chiri kuitika anmona because guys hazvibetseri tikuti tikugadzirisa togadzirisana pachedu atika kuvanhu kuseri kwemaghosti kune vanhu variko kune vanhu variko vari kubhula vanhu zvekutoedaro big time tese tadzigarira pasi kunyatsotsvaga guys kunyatsotsvaga kuti ndinyatsoburisa hangu mari nyatsotsvaga chaiko because timu rine chidamarika but zvinenge zvisina kungonaka because its like pasocial media vanhu vafakuti kune vanhu vafakuti vanamatwe kuti ndisabhuliwe because they bully zvekutoedaro but tinenge tichiroverera maoko tichinakigwa tichiseka tichidai ngatingoitirai munhu wese ngatingoitirai munhu wese ngatingoitirai munhu wese unongochidzisa kune vangu kuti unozongonyarira unongofumava kuseni ukatanga kungowisikwa zvimaposi zvekutukwa iwe wakazvinyararira utombozviona utozvizivi utozongoona munhu akutoudza kuti pane chiposi chaiswa kupi pamwe ndakatobloka the reason why I blocked you or why you blocked me is you don't want to see me I don't want to see you. There's no need for you to stalk me with another account. If I don't see you, you don't see me. Ingwe tinotongoita tutsongo kangama kuti kune munhu zinhingi otokangama kuti kune munhu zimeni mwene umotongoita zvake because hapana ari kuona mumwe. But the problem tangira pakuti tablocka wakunouya uchidongorera neyangu nemwe account kana kuti ndakuya uchidongorera nemwe account. Yeah, I understand, Rumbi. I'm in support of that. I understand. Chino chazvinonetsa manje chekuti some of these people that does this ka vanenge vari kuAfrica vamwe pane vari muno muEurope kuti chasetawo example pazviri manje chasete example even though vari kumaghost ikoko but kune vamwe vacho vanenge vatori ikoko kuAfrica ikoko saka vanhu ngatingoita izvonhu zviri fair guys zvinyaya dzekutukirana vabereki nevana kana mangoti it's a no ngatingoitai a no to everyone anomaona
because abereki vedu hapana chavanoziva vasi pasocial media sevedu vamwe vakatofa kudhaya andimaona vana ndotongovaburisa zvangu kuti ndoshayiwa kutoita naye maskitsi otherwise ndeine team rekutoita naye maskitsi handaimbovaburisa pasocial media. Ghost and destroy lives, Shokutaro, Kutarika, Shokendera, Shokutunas, not no, Uyumunu is evil. This one is evil, Shokutaro. Not to get this is evil. It is literally a little animal that's got a mosquito and a Kunamarana exist. Ish. Oh, Asika and Toti, Tikoko, Tikoko, and Rapas and Amadim and it has finished. I'm not all that is negative to Uyukawi. This one asked somebody, this person is evil. I mean, guys, to get to one Timbona, so show quite to operation comment section. Imimi or comment section, footing Mimu Dakuti Mumbo with the wall, Chokwadi comment section. No good sometimes, no Uchirira or comment section in Timmy. Sometimes you go to the length of Kuchira Munurumi, and you took our cards. I shall at Musata, and you took our cards. Vacards, even comment section, papa, copper, papa, page, remu rumi, but you won't be Ramaoko. Kuchira Boka Jania. Kazi, Murumu arikutuka vakadzi, murikuombera maoko, page yara receive, murikuombera maoko kuti ramba wakadzvanya, comment section. Atore chokwadi. Tikaunganira varume vana varume, kuti vakadzi, tichati ngatingovei fei, guys, katati ngatitei fei, ngatingovei fei. Kati ngovei fei. Fona ivanda kufona guys. Kuna unganira varume tinenge takaunganira varume vachitukirira. Tichidzora uchitidza kuna nodzoredzera tichitiramba kadzvanya. Tichiti hakuna nodzoredzera tichitiramba kadzvanya. Tinozoti havanzwe. Havanzwe unombozama kutaura. Tichava ripotera juice regarare gavarambe vakadaro. Vasiye. Bullying imuno mam jamana kaka daga mbota ura kandika uzi wanewa kuti just went to point kata uzi wasta diga mwishri ura usimbe tisha zori pota because I don't even mention her name. I don't even talk about her. I don't even see it. Each and every life that she does aninga chita roti meli meli this meli that mire mwone kwa shucha zori perera daga uzi wanewa nuopu wakanyo kati meli why are you ignoring this? Please just report chingote haa junjok social media here haa junjok social media here haa ndi report junjok social media here. And more teaching what could have about what to make content to watch content and more. But one of them, Europe, Kachukumaka, wonder that no, Miss Melly, please make sure to take action. She has a good reporter on behalf of you. Running my toy, wash her up. She has a person in the man is watching the report and then sing at the show. Aiwa Cindy, vachenjere kuti vachiti tichakabva muzorodza, vachenjere kuti zvichazosvika pakuipa, muzovaudza, zvichazosvika pakuipa nokuti timu rakwana remu Europe ka, rasvika pakuti enough is enough, ava mai ava everyday mbuya avaka, vanenge vachingotaura everyday, content yavo ndiya mhere, content yavo ndiya mhere. So why are you not taking action? Smelly monogram, muri muno ku Europe, please take action, nichingoti zvizvo ku social media, ndavingwa nevanhu vakawandisa, nichingoti ndi zvoku social media ane zvoku but zvichazoita kuti manje ndichizoita zvandikudzwa nevanhu izvozvisvi zvechokwadi zvekwamwari chaiko chaiko chataka nokuti andisati mambonizwawogati ndichimenchena zita ramai vaya kana kutaura nezvavo paana nditaure nezvavo ndotombokanga kuti she exists but its like vanenge vakandigara kumasure kuda kuti ari kuita nezvei tira kutaura nezvake ndini infact akadaimbotaiwa icontent haiwa icontent regai vakadaro icontent but haisisiri content. I see silly content. Everything should quit for silly go on to Ziva. She never talks, guys, there's a lot. Muswanisha, so we are Chamomro Mirai, Deri Chakwana, Ngwai Chakwana. Dira Chan Chukuza, Chito Rich Quat. Jizo Kuza, and Chukit Kakma phone Xeruk. You'll be shocked him. You'll be shocked. Imbomirai, this guy is a Pamro Menevan. But this is not right. Every day, Kazimukuru. Mary Akasodai. Mary Akasodai.
Content yacho ndeya Mary. Tichazosvika paku tichazosvika pakuzvistopa. She trolled me big time. Big time. Vachita bullying iyo iyi maya. But tichazosvika pakuti one day ndanyanya ku Tim, do you dare to name tackles or quitter would be after that? No, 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 guys. They just said they can't put it. Just a phone call. Just a phone call. Hans never went to a good. You win. You go to America, finish a call. Finish a call to America. What about to? Hey, I was in this also. Chandaka wana pama social lights mbira ndi kuze chokwadi, guys. Pama social lights ka apana ku friendship. No, chokwadi ndaka odzidza. Ige mbira kunyangirani. Kudos to us, edu wangwe tinoenda nezvinhu zvevanhu. Kudos to us, tinoenda edu nezvinhu zvevanhu. Haini chero ndikatamba newe tikakorana. Ndombaya nezvinhu zvakwera. Ufoka zvihwa zvichibuda kana pa next door. Kana pa ndombaya nazvo. Ndoindana nazvo muguva. Mene koko. But pa social media. Guys, from a socialite, it's a game of Kunyangrana Pana. A game of Kunyangrana Chetok and Pass papers. Atidanani, don't you quaddy. Atidanani, and the way I understand that she's a gana chidanan, and the Pakangwacha Sukuti, 1 hour Namkanokuti Akutuka, Tesset of the Vadanita Kunita Kunita gang up Tese, putting at Parate Ush. Mangana, I should have a single five recovered no batana, Tienda Takadar. And more, don't game with the report. Don't get me ripo. Munoza ndozvo zvinozonetsa timu rimwewo ninge riri kuAfrica risingazozivio nyaya dzeyo kuti mukadzi mukuru guys kana chitaura tanzi vanenge vakapinda nevisa remudhosvo. Muna ari muEurope guys atira zvinhu zvakadaro uchi chinodzivisa remudhosvo guys. Makambori morisi kune visa remudhosvo here. Ndiudzeiwo imi vanhu vari kuEurope ndiudzei. Ndiudze vanhu vari muUK kune visa remudhosvo. Zvichitogwere mukadzi mukuru ari muEurope. Chii chinonzi visa remudhosvo? Ndakavhura mafoni ai mundiudzewo visa remudhosvo imi. Home office ndokubvara kupa visa remudhosvo. Imi guys munoziva zvinhu zvezvinotobva zvinobva ndo vanoisa here visa rei ndo vanokupa. Sachinzi remudhosvo rinenge rakaita sei? Zvi expecta zvitaugwe nevanhu vari kuAfrica vasingazivi. Vanhu vekuAfrica ndotoseka hamwe ndichati ndichitozva vamwe vachitaura kuti ha vakauya nevhiza refeki ndobva ndafa nokuseka. Hakuna chinhu chinonzi vhiza refeki rinopinda munhu pinza munhu kuEurope timu rako riri kuAfrica mazviwa musazozvisekese timu Africa. Hakuna chinhu chinonzi vhiza refeki. Ani manzwa? Nokuita vhiza refeki ka. Ukatoendisa passport kuhome office ka unorohwa 10 year ban. Ukaendisa COS refake ku home office. Passport yako inotodzoka ine ban ye 10 years. Hakuna chinonzi visa COS refake team Africa. Muri kuzviwa ka? Hakuna chinonzi visa refake. Ma visa ese ekuno ku Europe anoiswa ku immigration anoiswa ku mavisa ikoko ku Europe kune inonzi chiko UK embassy mhe ndizvo ndizvo here guys kunodziko kuvoko kwe Europe kunoiswa ku office kwavo ndokwavanoita izvo saka kuna chinhu chinonzi visa remudhosvo kana kuti visa refake because rinenge raiswa mukati momo ndomari rinenge raiswa hariiswi epasi pemuti hakuna zvepasi pemuti epasi pemuti ndeyeku South Africa. Chero ndo South Africa ripasi pemuti kunotomeka shoti unoenda nekumvura pa border opiti naro because paunongunoriskana kudai rinobva ratoramba kuskana unotosungigwa ipapo. Unotosungigwa ipapo ku home office. Visa resa rekuEurope rinoenda ku home unoripiwa ku home office guys ndokwaunoripirwa hakuna zvepasi pemuti. Reku South Africa ndorinoitwa pasi pemuti rekuti ugwaigona kunovhura account chete. Nekungofambisa fambisa muzviraundi so but kuboda unotobuda seboda jamba hautoburitsi chimudhosvo ichocho because chino achitopindi musystem unobva watosungirwa ipapo kunzi wakachiwa nei achimo musystem.
Saka team Euro, team Africa vasikana anyway. Musazvinga kuti nyadzisawo vasikana mazvinzwa. Hakuna chinhu chinodzisiwo SRF fake. Ririko yes aitwa nevanhu, but kune vanhu vesakapiwa SOS iwayo. And it SOS fake iwayo vakatopiwa ma 10 years ban. Vakatobaniwa. Izvo zvindine nyaya iri vari kupiko vana. Mirai, mirai muwe nyaya. Mirai ndikupenya ina ndato ikangamwa mirai nemaita hima taura nyaya. Mirai. Kendi de makos. Hello. Yes. Yes, Murise. Musha masera se. Ah, ndiri boy, ndikuri sei. Right, ndiripa live panapa. Pane ya ndisikuda kutaura zita remuri uyu because taka anditakataura nezuro. Ndakamirira feedback yenyu kuti imi maronga kuti chikusere. Kuti makabvumirana nezvakataurwa, kana bvumirana nezvakataurwa. Saka for that chakamirira mhinduro yenyu tombomira kutaura zita because ini ndakauya neproposal yakabva kwavari and it imimi muri kudiscussa kupura muri kuti answer tobvumirana nazvo nezvakakumbirwa here kwautombomira. But ndoda kuti mumbondudzirawo vanhu, tisataure zita. Ndoda kuti mutaure vanhu zvakaitika. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti munhu yakanga aine akati ane agency yake yaaiva nayo yekutora vanhu kuisa kuCanada. Ndobva atanga kuadvertisa papeji rake. Atanga kuadvertisa papeji rake taimufollowa because aita amboita zvekuchechi. Saka tiri vanhu vanofarira zvekunamata sene hangu. Saka atanzi anoendesa vanhu. Akabva aunza mumwe murume achiti anzi tisi takamuendesa. Ndini ndakamuisa neagency yangu iyoyo. But takazoona kuti haasiri akamuendesa. She was never involved in kuprocesa kwevhisa remunhu iyeye kuti aende kuCanada. Vaitowo vamwe vanhu ende haana kuenda achibva zvake kuZimbabwe, aitobvawo somewhere else. Saka vaadvertisa kudaro haatatowanda. Saka taiti tikapinda mumagroup ekubhadhara acho taibva taseparetwa, tonzi vabhadhara mavo vasina vachiri kuteleparata on paying munoiswawo mugroup renyu kuti musasangana. Saka tabhadhara kudaro takapesera takatanga ari ma3000 per person kusvika $3,000 per person. Saka agreement yanga iri yekuti Canadian embassy yaizocharja $187 for processing, which is $132 equivalent. Iye pa ovisa iyoyo obva pa3000 yake ndeimwe ongonobhadhara 132. Saka difference yoyo taibhadharira kuti aizoti atachira madocuments eproof of accommodation nebank statement. Saka akanyatsotudza akati inini ndiri kukuchajaishi almost 2000, slightly over 2800 ish because ndinokuitirai bank statement yangu plus ndinoita application plus pane work permit. Pane mari yework permit because masvika kuCanada muchazogara somewhere muchirenda for kana kuma 2 months muchizvibhadharira. Tinokubatsirai kutsvaga dzimba kune mamwe maZimbabwe dzari imomo munogara kana mune mamwe marume avo. Kusvika takupai work permit inowanzotora 4 to 6 weeks. Vamwe vane mune matoonayo mubva mazotanga basa maR&R reseres. Isikati zvakanaka. Saka tabhadhara kudaro pazotanga kuya marefusals. Takawanda kuda taitoswa ma30. Marefusals atanga manje kuuya. Ndobva tata parikungoita marefusals, but marefusals aya anga achiri ekutanga.
ma outcomes ari kuya ari kuti zvoni ma documents aka attachwa ari illegitimate yeti susa takakupai website kwedu ma birth certificate nezvitu pane chii they can't be the illegitimate documents that they are talking about kuroti kuside kwenyu kunenge kune error kuma documents tiratidzewo ma documents amakadi amaka attacha tione kuti ma bank statements aka zvakanyatsoringana here zvinodiwa nema proof of accommodation hatina chatakaratidzo vapaita after mama refusal same reasons documents illegitimate supporting documents ha kuma paper ari kudai so saka waita kangobva watovhunza kudaro kaita ngori kuonesa vamwe waibva watoblokwa watona usisi mu group muyame then vanhu vanga vakuya uko ku page kwa vakaramba manje hongo ko ndinyakuri kuta vanhu saka maingopiwa ma refusal chete ma refusals ega nemabhata kazenge vekutanga ndakatanga pa ma refusals I think vanhu veku immigration pavakazoona kuti same person akamaita ma applications acho vakabva vatanga kuchidi kuchingototi nemabhani mabhani makapiwa ma how many years bhani makapiwa how many years bhani takapiwa ma 5 years ma 5 years hatikwanisi kuchatomba apply Canada even wanga wakuti okay tazonge tatobatanidza dzimwe mari ticha apply sema students zvasingachatoiti vamwe vaitira nevana vamwe vaita vari 3 nevana ende vanhu vacho vazhinji ndevekunana South Africa vasina vakuti vaitotaura kuti takatengesa standi mwana kudzoa ndakatengesa mota mune vanhu vari disappointed vakawanda ende vamwe vacho mafamilies vaitotambira maranzi vachiconverta into US dollars mari imwe yaiswa kumwana wake musikana kuusa uko imwe yacho vaishanda neshamwari yake vachishanda vari 2 vachiita izvozvo but takazongoona kuti kubva ipapo lifestyle yake yakanga yachinja chingonzwawo nemakuhwa kuti ari kutodai azoenda kuzimu akaenda kuzimu kumwe kuholiday nemwana wake achingoratidza kuti zvinhu zviri kumufaira saka mabhani achibuda akazotanga kuya awanda manje ngodai bhani after bhani takuchivhunza tiri kubhaniwa iye akuti isai mabank statements enyu katogoisa mabank statements edu sei isusu yetu ipay duty 2800 plus yekuti chii makanga mati tinotisira zvese mabank statements neproof of accommodation zvikanzi ndopaakangonyarara from then on mabhani akazengongouya iye achatocommunicate achabvunzi kana kuti papasina kana transparency the moment waingotanga kutiuti zvinhu zvaapapi kana kuti mabhani vamwe ari kungoti mabhani ko isusu tingagadzirise sei tisati tapiwa maresponses kuti chii zvinhu zviite zviri nani aibva atokubloka kana kuti aibva atoignora even tazowana mabhani tiposta mugurupu akazenge asatoitonga aripo akutoti ndiri kuconcentrata nedzimwe nhamo dzangu dzatitori nadzo zvamuri kutotaura hazvina basa plus ye kana ndatengesa shamwari yacho ikati kana takatengesa madomasi nepraize yatakatengesa nawo zvekuzoti azobika zvinoita sei zvazvenyu nefriend yake iri kuame erika kuya aishanda nayo saka vakabva vazongoti ignora kubva ipapo hazvina communication nawo they've been quiet vachitoita zvavanoita pafacebook apa vakatombokondinya vachirekruta vamwe vasina vaisi mugurupu ratatiri vaitobva vaisa mugurupu vakacreata mamwe whatsapp gurupu emanew recruities avaizobira futi ikoko zvachingodaro saka kubva pamabhani ipapo kana word from here no apology no explanation nothing we don't even know kuti madocuments avaka atacha acho anga akambonyatsodi but takazongoconcluda kuti zvazviri fraudulent from the word go and they knew what they were doing because the moment they realized kuti vanhu vari kuwana marefusals nemabhani I think they could have stopped dai kwakusiri kuti yanga iri game but vakatokontinya vachikonvinza vamwe kumalive tichitombotraya kuuya kumalive havo titi zvoni madi kumbomira kutora vanhu vanyowani because tine marefusals kune mabhani ivo vaitokontinya wobva watoblokwa right handimuri kunzwa guys makapiwa mabhani vanava ma 5 years due to fraudulent papers zvandikutaura kuti hakuna chinhu chinoenda kuhome office yeany country dzekuma first world chichiri fraudulent unotopiwa bhani ipapo
Aiwa tichikuita zvekuti niwe Felisa zimbombirai vakoma. Hatichikuita zvehondo iko zvino tirikuita zvinhu zvedu pana takati zvehondo kuti wiki tombosendeka pasati totatu twedu anditika toona. So muri kuona zvandikutaura kuti any fraudulent papers unotopiwa ban. Handimaona unotopiwa ban. Kwaunotoenda kuko kwacho kunotsigwa mavisa ikoko kuma home office unotopiwa ban. Mukadzi vamusarana yakapiwa ban. Vana ava mugrupu muri vangani mugrupu riya? Vane mazita izvozvizvi atakakwanisa vamwe vakatya because vanotya vakangoti for the sake of our privacy hatidi kunza mazita but vakamanaja kunza mazita 318 ndakabva kuzvitaura palive yes guys ani munoda kuti munofarirei kuti vanhu tingobirana pachedu ndo zvamuri kufarira programu dzakadai makati hatidzinza muri kuona zviri kuitika ka 18 vari mugrupu mariyo nezo takaicalculator iri kudarika more than $16,000 right takatowanda darika ipapo vamwe vakatya kuya nemazita but takawanda ende tumagrupu akasiyana siyana mamwe acho hana kutokwanisa kuti nditi vanhu uyai because ndakange ndatoblokwa kudhara right saka nezuro ava vanhu ava vauya vakambouya vane madays vachiuya kwandi ndichiramba nyaya yavo ndikunyepa ndichiramba nchiti haa zvoonesa nyaya idzi vanhu vari kuti kwai tikutirege murigwe mubigwe uko hamuteereri nemi hamenei tsvagai kumwe wekuti miende ndaira nezuro ndobva ndangu chakainteresti ndikati ha chimbonyatsotaura nyaya yeyu imitizwe mauya futi chii chakaitika ndakuda kunyatsonzwa mbovanitsanangurira nezuro mbozva tinongobata muromo right saka vanitsanangurira nezuro kudaro ndakabva ndabata the so called person atimona ndobva ndamubata ndikati ndauyawo pane nyaya yakadai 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 seruko anditika saka pane ndine maproof of payment aienda kumwana wenyu anditika ende vanhu vakakanganisigwa upenyu hwavo because vakatopiwa mabani vazhinji vacho vanhu vende vechidiki vangachazoda kubuda uchienda somewhere else pani ikapiwa munhu mukuru akafanana neni ndongozvidzokera kuafrica ndoti aiwawo nezera rangu nichada kuinda pindiregei anomaona but exactly vakatengesa mapenzi vamwe vakatengesa mota vamwe vaitochinja kubva kumaranzi vamwe vanga vakakwereta vamwe vakatora mari dzavangu vachiwana unovaka kuzima ndokavantu patinenge chii tinoda kuita awareness kuvanhu handiti vanhu vanobva vaive selective kuti ndiani ari kutaurwa pano even proof is there right under their nose handitika munhu wavo achi hazvina basa muregei aite adle mari ivo vari kuenda kunombonomupirei mari iyoyo handiti ona so ndakabva ndamuchaorichi out kumunhu uyu nezuro haana kuramba guys akasvika akabvumawo ndosaka ndati tikuprojecta zita rake for now and identity yake ndikati saka mari ngaidzokere kuvanhu mari kuvanhu toita sei hatidi kuti tiite noise ende zvechokwadi hatisati ndakuita noise nenyaya yacho nokuti zuro vakasvika pakundituaiwa izvoni zvandisikuwa mushe handi ndokwanisa kuzotanga kubhadhara mari dzemuna January saka inini vatichi January kudaro ndakabva ndangotsaura ichiripo ndobva ndaudzawo afa handitika kuti vachinodhiskasa kupi kugrupu ravo kuti mari kwanzi ndokwanisa kutanga kubhadharwa January todya kuita chi noise nezvazvo plus munhu ari kurwara hatizodi kuti kozoita depression moisira social media inoda munhu akasimba kozonzi zvakati saka ndo feedback yandakavapa saka ndosaka mana tisiri hatisida kuti titaurechi zita kuposta kana kumuita sei for now takanyarara kana tozoya nayo tichange tozofamba naye every day but for now takanyarara because tamirira kuti chii ava vadhisaide kuti January yacho yava kutaura iyoyo paanoenda kubasa otanga kubhadhara vanhu mbijana mbijana andimaona kana kuti tafadzwa vane japlan she left to make a plan pavaitora mari dzevanhu hanti vakanga vachitora mari dzevanhu vachigamuchira so she will just have to return the money the way she was receiving it andimaona the way she was receiving it vaita zvinhu vakawanda vakaenda kuholiday kuzimu vakanzi vakazotenga motikari hameno keshi kucanada kwavo ikoko